mugwagwa weHarare Drive. Tiri mumusha weMount Pleasant. Pakaperera upenyu hwemwana wechidiki Ashley Musendekwa. Uya akaita tsaona arovana nemotikari huru. Tataura nevakasvika panzvimbo iyi zvichangobva kuitika. Vanogara pedyo pedyo nepakaita tsaona iyi. Vakati mushure mekunge vanzwa ruzha rwekuti pane zvarovana vakabva vauya vachimhanya. Vakasvikoona mwana mukomana ari mutara achiratidza kuti hakuna upenyu. Vakazokwanisa kubatsira mutyairi wemotikari hombe yakanga yaroverana naAshley. Vataura vachiti vanhu vakanga vava kusvika vachimisa motikari vaitera mashure. Vanoti mukomana uyu akanga ava overtaker uye kuti motikari yake yaimhanya zvikuru. Baba vatataura navo vati zvakakosha kungave vana vadiki kunyangwe vatyairi vahombe kuti tichengetedze upenyu mumigwagwa. Kuti kana zvichibvira tifambe tichidzivirira tsaona tisa overtake nekuti kumhanya hakuzi kusvika. Nzvimbo inei inzvimbo yeMount Pleasant Northwood Park. Inini ndinoitwa Mr. Chitio. Ndinogara just opposite panzvimbo yakaitika tsaona along Harare Drive. Ngangoti nenguva dzekuma quarter to five. Isusu takanga tiri pamba. Takangonzwa sound yekuti tingangoti impact sound yekuratidza kuti hapane changorira kuti pane zvinhu zvinenge zvarowana zvakanyanya. Saka nekuvhundika nenoise yatakanzwa yekuputika kwakaitika. Takabva tati chiko chaitika kurodhi. Ikati mhanye tinoona. Saka patakabuda panze takatanga kuona rori richiratidza kuti ratokunze kwerodhi. Motikari diki yanga isingaoneki because yanga iri pakati perodhi because isusu hatiri mujurawall. Saka takabva tangomhanyawo tichijamba majurawall hatina kutozobuda nepamagetsi. Munongoziva vanhu takangopanikawo tichitoona kuti pane zvaitika. Saka takangojamba over the jurawall. Tichisvika takaona motikari diki iri murodhi but yanga yato beyond. Paine mukomana wechidiki anga akapfeka uniform. Akatorara parutivi pemotikari achibuda ropa asi face yake yanga yakato iri on the tarmac tar. Hatina kukwanisa kudawo mutarisa face yake kuti musimudzi. Takangoona blood richiflowa richibva nepaface yake yakatarisa mutari. Saka hatina kuziva kuti mupanha uyu ndiye anga aine motikari here kana kuti ndiye aidriver. Saka patakangotarisawo takangoona kuti mupanha uyu hapasina kana saini yelife because nemararira anga aita neropa rariripo zvaitoratidza kuti haasi kupfakanyika kana action. Saka nechekumhiri kwanga kuine rori isusu takamhanya tichinodini tichiti regaita asiste vari kuchema vari murori. Ndopa takasvikoona driver anga akatripwa makumbo ari kuti makumbo angu achichema. Saka waitried kuti muretrieve vatanga akabatwa zvakanyanya makumbo. Hati takazongoshandisawo chisimba because mota yake yanga ichirana plus papa kutoratidza hutsi unga yakuda kutsva. Saka isusu tatichidoda kutoita emergency yekuti inogona kutsva munhu akatsvirama. Saka takazokwanisa hedu kumudini kumuburitsa. Ndopakazouyawo vamwe vakazodisconnecta mabatteries erori. Saka vanhu vanga vatozara panapa. Motikariwo dzaibva towards Borodale dzadzatozara dzaibvawo town patoone congestion. Saka vamwe vanhu vanga vangotorawo mafotos munongoziva zvinoita vanhu. Saka inini zvakandibata ndichiona kuti mwana uyu atotisiyawo but vanhu they are busy taking. Takamboda kuti hapana vana ambuya here vane mazambia tidini tikavhe mwana. But pakashaya akadini akapa rubatsiro. Saka inini I had to go back pamba because ndiri padhuze dhuze. Takangojamba futi inside pandanozongotorawo baby blanket randakauya navo. Pandangosvikawo ndichimukavha harina kuzokwanisa kumukavha the whole body. Takangokavhawo kubva kumusoro zosarawo makumbo ndo akazongosarirawo achioneka kuti ari panzi andiri muona. Saka polisi vamwe vanga vabhizi kufona
asipakazosvika vamwe ambuya vaiti ndi madam ndi teacher wekuchikoro kwavo ndo vakazokwanisa kuma identify through vanhu vaona laptop ne chitupa ne phone saka pavakazotarisa chitupa vakatoti ah ndiye mwana uyu ndatobva tese manje manje vatobva kuchikoro mai manje asi ma driver anga achiita ndambotira kuda kumufonera kuti mamhanyiro uri kuita hadini haiti anyway vamwe ndo vaiti aiwa vanga vachiresa was much younger in a bins, and got bambi. Saga, the one got curesa, and more. Saga, will you drive away, Rory? I know Tangach and go for Simuka Panicam Sigaria. And take some more drinks. Anga bought to Miraba. Sabara Simuga, Akshika Papa by Tigra Town. No Baga now, Chiofati, and more. As I panda to not Amuniato, I tried to swift to my left, but to Anga to Shiga. Saka imota diki yakazvinotanga kurova pa right side door rori. Vayakwira ne door pa door driver. Vayanokwira futi mutrailer. Ndobva yazorenda chi. Yakatonomira nemavhiri but yanga isina the whole side race reku right side kwa driver. Ndopakanga pakazo nofunga mfana uyu anenge because yanga isina the whole side anenge akazoti payakazorenda vango kutuka chibvango. Anauto buriswa no one, you see. Saka zvimwe zvakazoitika further more. Zvekutiwo mapurisa akazouya nemaambulances. Inini ndandatobuda. Because ndanchimhanyira kubasa. Ndakatongosiyawo zvakadaro pano vamwe. Ndomaonere ndakaita. Asi nevakanga vachidrivewo muroad umwe vakaovertake. Vakasvika vachimira pana. Vanga vachitoti mufano anga achitovertake vakachimhanya zvakanyanya. Saka isakazotoziva kuti ah saka ndiye anga achidrive taitoto angoitawo victim ari mumota asi anga ari ega anga asina umwe munhu mumota tichitaura nemi mamboti futi pane imwe mota yaidrivewa nemwana yakatomboda kupinda mujurawo repamba pamunogara mungatsanangurire pamusoro peizvozvo pamusoro peizvozvo ichokwadi isu tinombotandara zvedu pamusika Saka pane zuva ndakanganwa hangu madates acho asi it's not long back it's this year gorene pano vapfana vai driver vachibva neche ku Melbourne towards Borodale vakanga ine Benz vakangobuda apa vango why manya in fact vari two vangobuda vangokurova chibridge vajamba vautoda kupinda futi mujurawo repedi anyone whatever has no lenda mchidichi saka pfana wabuda pa takazongowa assist havana hauzokwara takuzoburitsa motikari yai but yange yatodini yakwara but tichovabvunza mani takazongowa kuti pfana vakanga vatora mota kumba zvanga zvisina mvumo yevabereki saka niko vaienda hataiziva vaienda ku saka ndozvizhinji zvatinonyatsotarisa kuti vana vadiki varungofamba one motikari pamwe pacho varungotora motikari dzevabereki vasingazivi wobuda vachienda kana kumafaro saka kufara kwavanenge vachiita imomo vanozodrive zvisina hanya vopedzisira vakusangana nematsaona anozotora upenyu hwavo zvakadai zvakatirwadza mwana mudiki endaka nekunzwa kuti anga achitobva kunonyora akati form 6 zvinhu zvakatibata kuti munhu mwana anga autotarisira upenyu hwake pamberi but nekuda kwekutiwo ehe tinenge tinazvo zvekuti ndinogona kuti mwana unoenda nemotikari kuchikoro but pamwe pacho ka nganimbotrayawo kulimita kuti mwana ave anofambawo zvakanaka chionai kuti vana vakanga vakutoita mapitse vatokanganwazve zvekuti takuronga zveupenyu asi vakutoita makwikwi nemotikari nekuti wanadzo pamwe pacho dziripo chimbomunyimai motikari yacho vari kutaura kuti vana ava vaita mujau vanhu vai overtakewa here yeah vari kutaura zvemujawe zvanhu vai overtake and panapa pakazotosvikawo vamwe vana vekuchikoro kwacho vaitotaura kuti ah benzi ritaurwa vaitotaura nenhamba which means vanotoiziva ndeumwe wake wawo wekuchikoro kwavo vana vaitotaura kuti ah mota imurutotaura yatoiziva isi hazisi si watu vachitobvunza kuti ndiyo here maona which means ichokwadi chekuti vairesa and it more nokuti ma eyewitnesses ma drivers wanga ine motikari dzavo vaikutoti ah mwana uyu ba driver anga achiita vanawo but havana kuzokwanisa kuona benzi nokuti uyu akasara achipinda murori uyu atopinda so vanhu vaiteerana
Baba, tanzwa wokuti mimi muri umwe wevanhu vakabatsira kuburitsa mutyairi werori yakaita tsaona panapa. Mungatitsanangurirei zvamakaona? Inini ndinoitwa sign chimwamwa ndobva kwamutare. Ndoshandirawo padhuzi nepakaitika accident yerori nemotokari diki. Petakanzwa impact yemotokari mutinhimira wakaitika, takamhanyawo techibva petati tiri padhuzi. Techiva tasvika tichiva taona rori. Taona rori tiri mukati mwejirawo, tova tazoona hapana motokari diki. Tasvika, umwe wangu wendandinaye Mr. Chitiyo ndiwo akamhanya pana driver warori kuseri kwerodhi. Asvika ikoko akabatsirana nevamwe varume vatatu kubudisa munhu iyeye. Vamwe vanga vari nechemukati wechiminyura simbi yesiti yanga yamutsikira makumbo. Adaro akabva muzwa obva mubudisa panze obva muradzika panze. Achimuradzika panze udaro pakasvikawo nesi umweni wepane kesi padhuzi neparodhi ipopapo echibva amuitawo first aid akamubvisa sheti yake echimuitawo kuti arohwe nemhepo. Echipedza kudaro takabva taona vamwe vake vanga ainawo two vakakwanisa kubuda murori iyoyeyo vasina kukuvara. Ndivo vakanga vakutenderawo varipo vachindotaura-taurawo zvavo kuti ya tamboti ngatisaenda nekuna Harare Drive. Tatombomutaura kuti ngatisaenda nekuna Harare Drive. Techivatamira takamira kudaro ndopakasvika Greg wekuchikoro kwemwana uku. Vanhu paakasvika wakati ndimedhemu wacho asi wakazonzi ndi Greg wacho wekuchikoro. Echibva atora umwe mukomana wanga aripo Rasta, so ndiwo akakwanisawo kusecha motokari yemukomana mudiko. Akatora chitupa akaburitsa ndopakatambidza medhemu wanga wakamira apo medhemu wacho. Atambidza medhemu. Medhemu echibva atoti handi ashiri ndatomuona echitomhanya watovateka. Ndadozamumufonera asi awanga asikadairi foni. Vadaro vechibva vatotora bhegi rake, mota bhegi rake rarakanaka nereptop yake nemamaparticulars ake echibva aisa mubhegi echibva apa medhemu waya vaya. Medhemu waya vaibva atangofonere hama dzemukomana uyu kuti ashiri ashaika wata kutochema. Techibva tabva ipapo, techibva tachitarisawo sevanhu vanga vakamira papedyo ipapapo. Takabva taona vamwe mukomana wetoshanda naye wakabva abva nouko zvikazi hati riri uko iyi. Samuwe 45 meters away pane panga paitikira accident. Watata asati wataona zveshuwa bhatiri radonhera. Ndozve takakwanisa kuona izvozvo nekuona mukomana anga atyoka, gumbu raratyoka ratarisa kumashure, bhutsu yabvarukawo neimwe bhutsu isirimo mugumbu. Ndopa akazofukidzwawo naMr. Chitiyo akazomhanyawo kunotorawo bhebhi blanketi pamba paobva amufukidza. Vanhu vanga vangoti angatifukidzawo mwana, angatifukidzawo mwana, tichibva atofukidzwa. Tadaro isu taiita tichidzoka pabasa petainga tichishanda hedu tichiuya tichiona. Takazodzoka time yakazouya reka, yakauya kureka motokari nemota ambulance, yanga yakazii ambulance yakazotakura mukomana yaite seunga yenyaradzo. Yakazoiswa mutumbi wemukomana mudiko echibva atakurwa, echibva aendwa naye mota yake yobva yatakurwa. Injini yakadonha pasi, yakabuda yese ikadonha kwayo yega, bhodhi rikaenda kwaro rega. Abva arekwa nemotokari yakadaro yobva yatakurwa ichibva yaendeswa kuVID. Takazonzwa ichidzi iri kuendeswa kuVID, iri kuendeswa kuVID. Wemotokari yekukaura rori akatakurwa neambulensi yakabva nechoku kumarobhotsu. Mutyairi werori mungazive here kuti akakuvara zvakadii? Mutyairi werori pakuona kwangu echibudiswa murori make aiti makumbo angu wanga ichichema makumbo aitoratidza sokuti aguka-guka. Madziso ake aibuda ropa. Takaona sekuti une kurwadziwa kukuru pakuona kwetakaita echiradzikwa pasi. Asi wanga ichitaura hake, asi mashoko ake waitaurira pasi pasi mamwe achanga asikanziki zvavo.
Vakabuda vachifamba vasina kukuvara vakanga vari murori. Vanotiwo zvakafamba sei kuti vazorovana nemotikari. Ah, vakanga vari murori havana kutaura zvakawanda pamusoro pekurwana. Vanga kuti motokari yanga ichimhanya, yanga ichiovhatika dzimwe motokari yauya ikaita head on. Ndozvo vakangotaura zvitakanzwa. Tiri kuona isusu apa pakatota, mungatsanangurere kuti sei pakatota patara. Apa patara apa vabereki vacho vazouya nhasi makuseni vachigeza geza ropa remwana wavo, vachidira mvura vachigeza ropa remwana wavo, vachigeza zvese nezvimabhodhi izvi zvazvakaenderwa neropa izvi. Ndaona ndiri pagedha. Ndichitoona kuti vanhu avo vari kugeza geza, vari kukirina kirina zvinhu zvemwana wavo. Nguva yatasvika pano pakaitikira tsaona, tasvika paine hama dzemwana komana. Tatadza kutaura navo nekuda kweshungu uye kubatikana kwavanga vakaita. Asi vava kuenda, umwe wehama ataura kuti Ashley akanga ari kutoenda kunotora munin'ina wake. Ashley anonzi akanga ari dangwe mumhuri yevana vashanu uye akanga achiita rugwaro rwetanhatu form 6. Zita rangu ndinoitwa Stella Musha, muri pa Destiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.